Oh, mama kabuda kinda bwera. Ndosaka foni yanga isingabati kana. Alright, apa ndotaura namai. Chitererai ini ndaigara padiza apo achagara ikoko kuenda kudhuze nekumakwirivindi uko. Diza ndiye wakandipinza chikoro. Saka iye zvino ndiri kunzwa kufara chaizvo because manguva yandaenda kuchikoro ndonguva yainda Chamisa the president kuchikoro. But ine hangu ndiri kudira mawo veteran. And mawo veteran akupanduka mazuva ano neniwo ndiri pamwe nekupanduka namawo veteran iwawo kuti munangagwa wazvinyanya. Saka tida kuti titaure na president Chamisa kuti tivape an offer iri right, then tapa offer iri right, then toninginikira toita kuti pave ne yatinoti ma-electoral reforms okuti hakuna kumbomira kana musingaoni musocial media ndizvo zvinotova kuno izvozvi zviri pahiti. Saka taizoda kuti inini ndine one or two people andogona uya navo. Ndakarifewa naJindu Crispin. Crispin Jindu ndo masenzere umu. Wakandipa dzavachamisa baba achiti ndikataurira baba musoro wenyaya nezvatoda kuita tizogona kuwana mukana wekuwana nhamba dzachampion in chief so that we map out the way forward. Kutoti inine we are prepared to visit you. Ndotoya naCrispin Jindu wacho nevamwe vatinenge tinavo kuti tiite zvinyorwa zvinonyorwa pasi zvokuti tikabuda apa champion in chief ndiye unenge uti leader but tichida kuti tichishanda panhu pamwe tinachiwenga nokuti munhu angagwa wacho auda kutopandukira chiwenga. Kana vangosvika vanobhipa zvavo kana vasina airtime then iphone ndinatsokutsanangura nokuti zvamazuva ano vamwe havazozivi kuti ndiani wandotaura naye kamboida kunatsa kuverifya munotsvaga ndo saka and Jindu nouya unonzi aniko ndipe chidhari changu mugoni kukasika zvakanaka apa alright. Thank you very much. Tatenda vakano vasvika vandibhipe chete.